ini ndakauya nenyaya yangu pano. Nyaya yangu yandakauya nayo ndeyashinganzira naAlice. Iri nyaya yandakabikwa kumunda. Ndakabikwa kumunda ndakavabata musi wa14 kuri Mei. Asi ndava nenguva ndichitsvaga vari kundibira mumunda mangu kubva muna Machi wese ndaitsvaga ari kundibira ndikamushayiwa. Soka ndichidziona asi padzoperera kwadzo dzaisingaoni kuti dzaifamba sei. Ndikati kuda zvaperera ipapa. Ndikati April pane chimwe twakutanga chimwe chindima chatotanga kuti ndotarisira kuti apa haya ndofunga apa ndichaita sezvinoita zvine zviri nani. Chikapindirwa chikarogwa ndikakona kubata vanhu vakambonditi kuda vanhu vanobva kudoro kumabhora vanenge vachidarika vachitema chibage nekuti irodhi inofamba nevanhu. Ndikambofunga kuti kuda vana vanofudza nekuti nechekuzasi kwacho kunofudzikwa. Zvese izvozvo ndakazvitsvaka ndikaona kuti hakuna zvakadaro. Ndikambozama kutombovandira ndichitora mazuva ekuinda chinowandira kumunda ndaita sekuti ndiri kuonekwa. Mazuva ndikandavandira hakuna chinobuda hakuna chinoonekwa handiri kuone chibage chichitogwa. Aiti ndikati kuda April yapera muna Mei chiri kungotogwa. Ndambozama kukwidza pamushairi pamusoro ndichikubvunza hamusati mamboona kana vanhu vafana vanofamba nechibage padhuze paraini pano. Pane vamwe vaitaura kuti vandira uchabata. Asi kuti vataure kuti vanhu vatiri kuona ndivana nhendi vaisa kuti vaiti mangwana zvinozotiremera. Inawo raiti ndakazama kuvandira tombodii kuzoti umwe musi chachiri chisi ndabva kumusangano ndikati ndinombosvika kumunda. Yava Mei. Machi April ndakakona kubata asi ndakadzikwa. Zvekudzikwa zviya zvinodarika nzou kuchamumunda. Muna Mei musi wa13 ndobva ndaenda kumunda. Ndikaona parogwa chindima zuva ranodai. Chindima ichi charatidza kuti chinenge chakarogwa kwatovira nekuti majanga anga atosvava-svava. Chinenge chakarogwa sazuro kwatovira. Ndikazama kutsvaka kuti papi pabuda netsoka papi zvikaramba. Nekuti vana vemombe vanofamba vaitandirana ipapo vachienda kumombe vachidii saka matsoka aivharika. Ndikati ameni tichazoona. Ndakagwadziwa. Ndikaenda pana mumwe musha uri pamusoro ndichinokumbira mushongo kuti ndigadzire mombe yangu yakanga yafa maziso. Ndikataura nezvazvo zvekubikwa kwandaitikwa mumunda. Vakati vandirai muchabata. Ini chatopera zvinhu zvichavandira papi nichabata zvarini kandi muchabata. Ndakaenda kumba. Ndisati ndaenda kumba ndakasvika mumunda ndikagara kusvika kuma8. Ini ndakurumwa nemosikito ndikaende kumba. Ndakaenda kumba. Ndikasvika kumba ndikati bedi chibagwe chiya chatopera. Chimwe chiri chinyoro chimwe chatooma. Chibagwe chapera. Toita sei? Ndikati handei mangwana tobvisa. Chimwe chiri chinyoro tongobvisa chakada tozobika mushosho. Mangwana kuseni ndakamuka tichienda kumunda. Tichisvika kumunda takuti titeme chasara chacho. Tikaona kuti hapasina. Angova majanga. Ndakakanda badza pasi. Vanhu vari kureva kuti nozuro zvandaitaura. Vaya vari pane pavanga vari vakateerera kuti mangwana munhu ari kudzoka. Tikati achitimei majanga tikagoti ndakava kugwadziwa. Tikati kutanga kubva Machi, April, Mei vachingondiponda raita ndisina chandinacho zvakakana. Ndofunga ndakatenderera munda. Ndiri pakutenderera ndakaona tsoka iyi. Tsoka yananga epiri yananga uko. Ini handichatenderi kuitevera nekuti makaoma hamubatiki. Ndakaenda kujecha kunofamba mvura. Ndokuwana tsoka dziya dzabuda apa. Dzichibuda tsoka idzi dzakati sedziri kuda kudai. Ndobva dzakona dzikadzoka pajecha apa. Ndobva dzatevedza jecha. Dzichitevedza jecha ndobva dzakwidza dzikapinda murodhi. Nenzira tikati haiwa tavatisi. Zvatodai zvanaka. Ndakatevera. Pakanoti imwe nzira inodai. Imwe inodai. Iyi inodai iri kukwidza pamusoro womunhu. Vakatora iyoyo nekukwidza kumusoro womunhu. Vakati fambe vasvika pamusuma. Ndokubva vakona. Ndokudzokera kunzira yavo yava nzvenga. Apa vaida kuzama kundirasisa kuti ndigoti vepapa pando vari kutora chibage changu. Ndikati haiwa hatiri tese. Ndakaronda ndokukwidza. Vasvika pane umwe musha pane ruzhowa. Vakaita sevana kudai ndokudzoka ndokupinda munzira. Ndikati haiwa hatiri tese. Tese ndokusvika pane umwe musha panonzi kwaswera.
kana pane kamubhana karipo kamwana kadiki ndikamudana tokauya pane baba uri kweri akati avako ndakada idzokera tokutevera tsoka ndasvika panoti iyi hombe iri kuinja pane imwe nokukona ndichifamba ziso rangu raitarisa apo nda kuona kuti tsoka yadhi yapo tsoka ndikaona tsoka yandinayo dzadziri mbiri yakona apo inewaraiti ndobva ndasundura musoro uyu anga akatorivara akandifuratira aitova bhizi rekutofura ibagwe chaisa mboto saka rakatorira pasaka ndobva ndakona ndichikona ndikatisvikewo akangodai ndobvatarisa pasi ndobva ndasvika ndikachochomara akandipa bhaketi ndati handisi kugara ndiri kumhanya kanzi muda kusvika kuti chiri muchimhanya munongotaura wani makagara pabhaketi ine handiri kumhanya ndobva ndatora bhaketi yandikugara ndobva ndamutsana paya ndikati ndine zvandiri kutarisa mani ngoti manzi kunyatsokuona gungwe rakamira sei uyakuonerewo chi gungwe ungada ungariziva ati ndiregai ndikuisa chibage changu mumba ndakamurega akaisa chibage chake mumba akauya panoti yake ichipinda mumusha ichienda straight ndobva ndamira ipapo ndikati tsoka ndeyani akazama kuda kuivhara ipi ndikati usada kutsika usada kuvhara iyo tsiko tsoka ndeyani akati iyi ndeyangu iyi ndikati ko iyo ndeyani akati iyo handisi ndikati tsoka iyi neiyoyo dzadziri pamwe chete mandiponda pamuna machi here svika pari zvino nhasi ndazokubatai kuti ndimwe amuchida chibako changu havana kuramba akati shuwa babapi zvamuri kutaura ichokwati matibata nhasi saka right muri kuitemire umaidai maikumbira aiti ezvino mapedza chibage chose tsvai mumuda musina akati shuwa chibage takada wanga unani akamboda kuramba ndiri kuti tsoka dzadziri mbiri ati dzine unoona kubva kumunda ndione tsoka dzadziri ngani kanzi ndandina alice ine vamudaidze akamudaidza akatora nguva asingadaviri alice yatatu tikati daidza tichifamba tichiinda kanzi tingamusiya ndikati handi anotevera tafamba ndopakazodavira akatitevera akausibata takutotenuka takasvika kumunda tikati memai muone kuti makadla sei kanzi hapana chatomema tinozvisiva kuti shuwa chibage takatora ibage takadla ewo ina oright todini tarisai mandiponda kubva munani muna machi hanzi tongobvuma zvese kuti kubva muna machi nekuti hatichazivi kuti vamwe vaitorawo ndivanani tikati aiwazve ndimi ndiwo ndabata ende matsoka rako iri ndanisingarizivi kuti ndozvari ndaitoti munhu vari kutofa kubhora kana kudora waidarika wachitema chibako usingazivi kuti munhu mukadzi nesitsoka rinenge remunhu apo changu rinenge remunhu saka rait toenda kupolisi vakati aiwa hatitaurirane tikati aiwa hapana zvekutaurirana vakati hatitaurirane indichifunga sekuti rait sivanhu vari kukumbira kuti hatibvisanei hatikurirane hatobhadharai ndikati rait taakuda kuti muchibhadhara hamusi kuda kuti ndiwe polisi vakati aiwa mutifumura mutinyadzisa nawo saka muti kudii vakati taurai zvamunoda ndikati pane zvamaita zvirikuda ng'ombe vakati tisu wana ng'ombe zacho hatina ng'ombe tikati muri kuzama kuti kudii kwaivi muri kutoita zvinhu zvokuseka muchitiona inini makandikwadza chibage kudai panzi tiri kutokudzai chokwadi hatina tokumbira kuregera hapana uregeri pazvinhu zvakapinza kudai dai makati machibage chishoma zviri nani kubva muna machi svika pari zvino 3 months moti vaitokumbira kuregera hazviti panzi saka raitodikati raiti ndipei mbudzi akati mbudzi hatina ndikati chindipai huku kutokuhwirai tsitsi ndipei huku kunyaisa kuona kuti kukuba kwamaita kutoratidza kuti kushupi ndipei huku akati moda huku ngani ndikati ndirikuda huku 10 mese akati tivireiwo tsitsi ndikati saka ndokuhwirai tsitsi pakuti chii akati tokumbira kuregerera tisivana huku dzacho ine kana zvadaro imi mune masabhuku enyu hamusi masabhuku mangu inini muri mune umwe sabhuku hazviiti kuti ndikutore ndinde nemu kwangu kundokutongai ndakusaiwa sabhuku enyu ndokuenda nawo ndobva ndati handei kwamakasi vakagara pangoro yanda ndinayo tikati handei kwasabhuku enyu vakaramba vakati hatidi kwani kwamakasi hazviiti watisa muromo weshumba ine aiwazve saka makuda kudiwa taura zvakuda ndikati ndakuudzai zvese zvandandichida maramba saka ndatoshayiwa ndoita sei vakaramba kusumuka ipapo ndatofamba ndavasekoko vakaramba vakagara ndikadzoka
ndikati kumwana wandandinaye mukomana mhanya nasabhuku noti ngavauye kuno vakati aiwa musadaro ndikati aiwa hapasina umwe zvokutaura kana chekuita nekuti zvese maramba zvandaindifungidze daiti kuda kuhwisisa akaenda kwasabhuku sabhuku akati ndaita gwere ndikuya mangwana kuseni baudze kuti ngavauye kumba kwakwe kuti tosangana iko mangwana acho vakauya sabhuku havana kuda kuuya vakagara kusvika zuva iri sabhuku havana kuuya pakazvararira apo pakauya umwe muchinda anonzi Lakson Kiwani tikagara naye ndikati Kiwani tarisa pamajanga akaungana apa kuti uone kuti pane bagwe iri apa akati aiwa apa pane chinhu chibagwe chakarohwa pane ivo pachezwa chaivo vari kutaura chibagwe chakatoka ina handiwazviona right papaya patimaitoita sei sabhuku havana kuuya apa ndamafoni namba acho ndikati iwa une here akati ndinawo ndobva ndipa mafoni apa takambozama ndikaramba apa ndikati saka imimi chiomira tione kuti toita sei nekuti sabhuku havana kuuya akati zvazvadi kuti titaurirai ndikati taurai tiwe vaindokupa foni ndikati foni handidi akati mai ndizvo zvandachiona kuti fanire kubata foni ndikati aifoni handidi oda kuti handina kuda kumududzira kuti nditi foni inosungisa pakuti unondipa foni nhasi mangwana unomhangara kuti foni yangu yakarasika asi ndakaona munhu akanuka foni yangu yakabiwa ndosunga ine mapurisa azviti handina kuda kududzira izvozvo nokuti ndinoziva mutemo asi handina kuda kumuudza akatora foni yakaendi tikati right vasati vaenda ndakavabvunza kuti right imi zvomoenda mati todini vakati auku mbukumati chii ndikati ndongokuurai sevanhu vandatoona kuti zvamuri kuita zvachoka right mondiuya nehuku 6 akati haku 6 hawo uyu ndiye akati ndonotsvaka umwe wacho waitoseka zvake achitoumburuka aiseka achiumburuka ndokubva asumuka Lakson akati baba uyu ari kuseka uyo handina shuwa uri kutoda kutotiza hapana chakaipa kutiza kwake handingamufudzi ende handimuronde kandomuronda ndopaziva right ndokubva vati kana ukaona tikasvika musi wakati tisina kuuya nehuku idzodzo muwedzere zvakanaka vanga vari musi wa15 iwoyo vakati tipei 8 days musi wa23 vakauya uyu 23 sina kusvika akauya nepoto poto seni ndikati handitori ngozi poto hauzi kuti ngozi handitori ngozi akati saka maindoita sei ndikati unobvunzani umwe wako aripi akati umwe wangu pandakamuudza nezuro akanditi munhu umwe ngatambe yake inini ndaakuinda kwamakasi haana kudavira right ndokutora poti yake ndokubva pinda paroti ini ndokuinda kumashure ndokubva ndendispa kwamakasi sabhuku vanhu vaiva ndakakuudza ndichikufonera kuti vakakauya vakakumirira havana chavauya nacho right nhasi uno futi umwe wauya nepoto ndaisa mumaoko ako sevanhu vako ndakuchida kuziva hangu kuti vari kundirongera dzipi vanoda kuti ndidii akati right ndokubva paya sabhuku akanditi ndipowo 3 days ndikamupa 3 days akavasunga ndikaenda iko chiri chipiri taenda chiri chipiri takagara vese hapana uyu wakapiwa tsamba nemupurisa wasabhuku akairamba purisa akadzoka netsamba akati wairamba tsamba takagara ndofunga kusvika kuma2 ndopakazosvika uyo bhudzi vacho vanogara kugadheni anga asina kusvika asvika paya vaya vakati wasvika atiwe nyaya yake kuti yakamira sei tiri pakuti atiwe nyaya yake yakamira sei kuti vachindobva vasvika paya nyaya ndobva yatanga kutaura sabhuku vachimubvunza hana chaakaramba right zvose zvatakataurirana kusvikira zvosvika pana sabhuku zvakakona kuita hapana chaakaramba right pasabhuku akabvunzwa kuti saka todini akati aiwa regai ndimbofonera mwana wangu ndakambomutaurira mwana wangu atoda kutumira mari aipa akamaema nefoni achifona achididi zvimwe zvataihwa zvimwe tisingawi manzi right mwana wangu watizvo right ndimirirevo kusvika Sondo ndipo ndinokanda mari yacho ndikati munoona sabhuku imaonera vanhu ava toona kuti matsotsi vari kuda kudhonza nguva kana kuti varikuda kuti inini tingoita sekuti zvandakaitirwa zvine basa rose zvino inini ndakakuvara ndiri ndakabviswa mubhajeti handimbomiriri kana kutonhora pane zvinhu zvakabvisa kudaro nekuti izvozvi handisina chikafu
takutopindira mudanga inda ndakatarisira kuti chikafu ichi chogona kunditira 3 kana 4 months chakarohwa chasapasina right sabu wakati saka chodi ndikati aiwa itoita izvinoita tino zvakamira sei uyu ndo pakati mwana wati kwanzi ndichatumira manje wati kwanzi izotsvagai mbudzi muwe kune mbudzi mutenge mbudzi apo inini tichitaura tawirirana takanga ndati inini chindipai huku 10 vakati havo right pahuku 10 idzodzo uyu tapedzerana akati handinotsvaka right tikati unotsvaka uyuwo zvechokwadi achibva ipapo tapedza dare redu akati ndipei mazuva ekunotsvaka asi mbudzi imwe ndonoiwana ndinotora kwababrenda ndavanga vambotaurirana here wakaenda zveshwa akauya nembudzi yacho pamazuva atakataurirana akauya nembudzi akati ndashoti ndasarigwa nemari yakati $30 inai zvakanaka right kuti vacho pavakauya ipapo vachibva neugadheni vakauya nemudzimai wavo vakubva nekumba vakatirirwa nyaya vakakumbirwa kuti tokumbira kuti mumire apa nokuti tiri kuona kuti mwana hapo imimi baba ndimomira sani mumirira mwana wedu tichibvunza hedu hakusi kuti mumune mhosva baba vacho vakapenga sabhuku vakasvika pakuperegwa akati kana makutodaro imimi matuma munhu muchiti ndokumbira ezvo kuti ndimira mura kuti makutonditongera kaiti makutonditongesa kaiti handisini ini ndakaenda kunobatibagwe chacho ini ndiri baba hamuzivi kwaari hamuzivi kuti wakawanikwa tose takati takupusa ipapo kuti kuri kureva kuti kudii baba wacho pakazosumuka mbani akati kwete iwewe hauzi kuti nesaturday wakauya here kumba kwangu nemwana wako une zvawaidaiwe zvekuti mwana wako atizi ida mushonga iwe wekuti mwana wako afambe ndopaakati zii right apa ipapo chibagwe wairamba kuti handinana chibagwe chandakaona ini zvamuri kutorara kuti mudzimai wacho ndobva ati aiwa baba chibagwe chaiuya tichidha maigara kugadhini mamusingazvizivi tikati zvakutaurwa wacho ndopaakati zii baba vacho zvakanaka tikati right todii baba vacho vakati ini ndichitimbonipai nguva nditange tamufonera wacho nyakuba ndoutani tikudii tikati tokupa mazuva mangani akatipei 4 days takamupa 4 days uyu tatomusunungura takutaura nabhudhi vacho anova ndo baba vaalice wacho zvadaro 4 days dziya dzakati zvisvika akauyawo zveshwa akauya akati ndataura nemwana ari kuti zveshwa ndakazviita ndakakanganisa ndakaba asi ngava ndimirirewo ndimbotsvaka-tsvaka tikati izvozvo handionese kuti zvinoita inhema idzi muda kutitsotsa imimi baba mwana wenyu mirirai mwana wenyu imuzopedzera nemwana wenyu vakati handimiririri paizvita ukatikati aiwazve chero ndiri ini mwana wangu akakanganisa ndinomirira mhosva yacho ndozomubata mwana wangu ndopavakazvipapa alright ndipei 2 weeks ndichitaura naye ndiutani tikudii kana zvaramba pa 2 weeks ndichamirira nyaya yacho ndobhadhara ndiri ini asi pane shoko ravakazvibudisa manje rakagwadza ani nani vasati vabvuma kuti alright ndimirire 2 weeks ndeyekuti vakati muri kuda danga rangu ramavava rakadanga rangu asina danga ndiyani zvakandibhuwa izvo zvakandibhadha kuti inini ndakatuma munhu here mugadheni mumunda mangu kunoba nekumhaka yekuti une danga ndiro shoko rakandibhadha tadaro takamirira 2 weeks iya kubva musi wa30 kusvika musi wa12 ndopaikona 2 weeks ndira kumuona murume uyu anonzi Shadinzera uyuwo hana wakaenda kuda akaenda kwasabhuku kuda ichokwadi kuda inhema here apa ndichahwisisi kuti wakanosvika akati ndikumbire regererwe kuti mari handichaiwani ndogona kuwana $10 ikati aiwa azvidaro saka ndobva ipapo ndatoona kuti alright vese kuvagona kuti ndihwisise zvavari regai ndindewo kwamambo ndonoturawo mashoko angu kuti vanotiwo vari kutsvaka kubhadhara here kana kuti vari kukundikana kubhadhara here ndosaka ndauyawo pano mambo avanhu vemabhidhikalemba vakuna kudaro renyu vachitema nenda wekudirwa kumunda nemusikana anozvishingatenga vanotiwa vakatanga kuwana kumunda wakabiwa wakaita
anodzinga mudaidzira kuenda kwavo vakaonesana iye haana chakaramba vakachiendesana kumasabu vakataurirana ikabva mhosva yake yakatanga iri kumombe ikabva kumombe ikadzoka kumbudzi muri kushaiwa kwevabhadhari kusvika yadzoka kumbudzi saka pane zvavakaendesana zvese ari kuratidza kuti hapana chaakapiwa mumangani ozoenda pana anonzi chatimvera anobhuzi veumwe akanga ababhuzi neuyu vanoda kuti vakazopinda munhau yacho vakawirana vakatanga vechizobhadhara saka nokuda kwekusabhadharwa kwava mabhipi ndozvapa kuti vange vachikwira dare renyu romambo uyu tataura vakazondipakambudzana aitindike $20 kasingaposvikarikeizvaikashekwa kana mangopa nyaya ini ndachamira tobvunzana saka kuri zvinhu zvemukana wedu tatora nyaya yekukama so chizokubvunza ibvunza kwava ndezvitakamai vanodiwa mari dzei magara kutanda mari dzematare mapurisa ndanichikumbira kuti ndataura nemwana wangu zvikakwana saka iye anga ikange yataurika ikange yapera ndomufonera oita pulani nemari zvega mai nyaya iyi ine 2 weeks unozvinzwisa kuti ine 2 weeks maziva kuti muchange muchidiwa kumatare muchizviziva kuti kumatare kunodiwa izvi matare anaya vakakusunga havana kuudzai kuti haasarudzi vakataura zvavo kuti haasarudzi kuno kuti tinoda mbudzi teerereka mai tinoda mbudzi huku makunde chibage nzungu nyimo zvese zvauinazvo nekuti matare echivanhu saka tinongoitawo zvinhu zvokwatsika kuti uite bhatati because mari aiwanika saka zvese izvo zvezvo kutaura kuti hapana saka muri kuti dare rinokubatsira isi Zvatinoita ndezvekuti kana muchiwobhadhara ndanetsvaga munosiya tine nezvibatiso tamunotora musava mune vuya nemari zvazvatinoita zvamuyazo pamuviri kukamura kamuri ndozvibatiso mavapadzisisa mambo vanoti ivo zvamunokwanisa kuwana kubatisa kudaro kuti aiwa ndakamirira mwana wangu ati kana matare apera ndiunobhadhara mari pane kubata ndokuti tinoenderera mberi ani maona kuti umwe wenyu kupedzera mabhisi ani maona umwe wenyu uyu ndiye une mari saka utizongokutonga imi mahara iye ari kuchema kuti malosi anenge achiwanda kunaya masvita iyi baba vanga vari apa mavaona munovaziva ichenyu maidana navo vanga vachitsanangura mazvinhu mune mashoko mazvinhu zvavanga vachitsanangura mune zvamunokwanisa kupikisana nazvo here kana kuwirirana nemashoko avanga vachikomedzera ise mhosva pandinoita sekuti pikisane navo ndepekuti tichibuda mukati memunda wavo takanyenyeredza ini takafamba nerori ende taiva tisina zvatakapfekawo makonzo chechipiri pandopikisana kuti navo ndepekuti navavo vakabiwa muna mati mumunda matakapinda tichibasa ende chaiva chibage chakadzogwa nemvura yekupedzisa mvura rakanaya here kupedzisira tisingazwi kana rakanaya kusuruka mati kuenda pasabhuku ine nhau yokuti ivo vaida kujikisa kutaura wirirana nemudzimai wavo vakazodzoka mudzimai vanorora vakadzira chikwedi
vachiroora vachimboita. Saka izvo mudzimai wavo vakadzoka manje manje akutori mapesa abva vakarima asi pfungwa. Saka ndichienda kwamakadzi ndakasvika nyoika yataugwa payo indobva ndataura nemwana wangu mwana wazisi wangu ari kurokota ndobati mama ndotumira mari ende mwana uyu haana kutaura neni ipapo especially ndakangoitawo kubhipa akangobvunza kuti panani ipapo mama ndikataura vanhu vakanga varipo vatongi akatipe mutibheki foni nditaure navo anova umwewo vatongi ndiye waaitaura nei pafoni kwete vakataurana vachirambirana apa chachiri chipiri iye achiti masande mari iyo haitadzi kusvika ndinenge ndatumira imari yakatenge chinzi $25 yedare mushure me$25 ikapedzisira yava $50 yedare itikazvi ndodiwa $50 ndanzi ndodiwa $50 alisi $50 iri yedare kuroti yedare ini ndaibvisa $50 yedare $50 iye pekutanga angatanga mbudzi achindwa kuti mudzimai wangu achinge pane zvaitika izvi nokuti ndazoya kumunda nemudzimai wangu denda ndauya ndiri ndoga dei pasina nyaya. Mushure mazvo atanda mbudzi ndatsvaga mbudzi ndamupa ndopa akazokwidza nyaya akwidza mari ndobva ndatsvaga mbudzi iya ndokubva ndamupa mbudzi iya vedare pa$50 yavo ndokubva mwana zuva rakatora ndakatumira mari yezvesho ndikawana $40 ndikaenda ne$40 ndikanopa sabhuku mbudzi yakatumirwa iri $60 pa$60 ndikatora $40 ndikaenda kudaro kwamaka ndikashoterwa kumari yedare ne$10 ndikatora $20 pa$60 ndikaenda kwandakatenga mbudzi pabuba green ndikasvika ndikanova $20 mari ya$60 ndobva yapesa. Saka ini zvakatondishamisa kuti ndoona ndakusungwa ini ndashoterwa nemari pamari yavakataura ndofunga chikwereti ndakasainini kwasabhuku ne$10 pamari yedare ivo ndavapa mbudzi ndobva vakakwidza vakati makanonoka kundipa saka ndakushida kuti mari yangu iite $50 ndobva ndashoterwa kuvari ne$30 ndikazowa sabhuku taenda kune mapurisa sabhuku mapurisa asvika vakuti ina handina chandakavapa ndaenda nemapurisa ndikati inini sabhuku ndakavapa mari mapurisa akandibvunza wakavapa panani mari haikuri nekuti kuferota pane pana sabhuku izvi sabhuku vakuti hauna chawakadi chamakabvisa unotobva ndikati aiwa ini ndakavapa asi ndichivapa mari musowandaina nemari ndakaonaa nevamwe babo panekutowana vacho mapurisa akati mari haikuri nematauriro avaita havabvumi vakavapa mari ndikati aiwa handei imi ndoda kuti mudzokere muine chapupu chokuti ndakapa sabhuku $40 pamari yangu yedare ndikasara ne$10 mabhiti ndikamupa mbudzi ndokuti minge mine chokwadi tikatora nemapurisa tikaenda kwasabhuku tikasvika tikagara mapurisa akataura kuti ndokakatadzoka chii mafamba zvakanaka vai vakati tafamba zvakanaka zvikanzi ndobva ini ndati sekuru ndashamisika ndichiona mapurisa akuuya achiti andisumbisira pamari yenyu makachadha $100 yakachadhopano ndikabvisa $60 $20 ndikaendesa kuna mabhuku $40 ndikakupa iyo ndikasara nechikwereti che$40 zvino ndochamandindisira kwamambo here vakati hakusi kuda kwangu vachipindura ipapo tikaanza kuti kusi kuda kwangu kuda kwamabhuku mapurisa akavafunda dare renyu imi munotunga imari yedare vakapindura kumapurisa vakati vati $15 zvika $10 imupurisa mari yasvika pa$24 yazosvika ku$50 kusana kuva nemwana sei kuti makati dare renyu $50 zvikanzi yakasvitswa ku$50 nenyaya yekuti regaita utowane mari yekutusira mabhiti mari yake yakabvisa idare vakabvunzwa nemapurisa kuti imimi mabhiti makamupa here amari yakabviswa nemi $40 makapako here mabhiti svike mabhiti ndakamupa pakanaka manje ndikunzwa muchitsanangura kuti baba ava maitana navo ndizvo asi mhosva yavari kukumidzira yaisi kudanana kamuri kuzvinzwisisa vari kuti ivo mhosva yamuinayo ndeyei takapinda munda mauti munotenda kuti makapinda mukavhuna chibage mukazobhadharana ndizvo zvamuri kutsanangura ndizvo saka zvichireva kuti mhosva yenyu makaitenda nechakare chasara kuti mupedzise kubhadhara ndizvo
uyai comrade chief pane panoda kutaura nemishonga. Ndandakateerera muchitaura ndizvo ka mai ava zvavari kuedza kutsanangura chinangwa chamuinacho panyaya yamamhangarira ndechekuti vanhu vakakubirai ndizvo ka ndanzwa muchitsanangura nhoroondo inotaridza kuti maitaurirana uchisvika pakuda kunonzwisisana, asi chakangozosara inyaya yekuti ava vange vachikubhadharai ndizvo. Ndanzwa muchitsanangura panapa kuti ndakachaja mombe pakutanga ndizvo, mukazochaja mbudzi dziri ngani 10 huku 10 alright 10 pamunhu, mukazopedzisira mava kuti pamunhu 1 ngani 6. Ndoda kuti tibate kuti maienda muchidzika muchitikwirei kuda kubata point yanga itsanangurwa namai ava kuti mari yenyu kunyange pataichajana yairamba ichikwira. Zvine mucherechedzo wokudaro nekuti pamakamboti 5-5-10 hari makamatisa machema inzwaika baba mazwe kuti kwanisa makazosvika pa6-6. Saka tikatora kuti huku idzi dziri tomboti pa5 kana tichidzimaketa 5 huku dzinotipa mari $25 ndo chaive chikwereti nemunhu 1 ndizvo. Aiwa zvibaba teererai ka, imi ndimuri kutaura neni handizvo, imi ndimataura nyaya ndikuronda zvamataura. Mati makati mombe mukazodzoka pahuku mukazouya aiwa zvaika mukazouya pahuku 5 makati 10 mukadzoka mukazoti alright hatisvike pa6 dzinotipa mari kana tichitengesa nema$5 $30. Ndoda kuti munyatsokubata kureva kuti makanga matoisa nemwoyo wenyu kuti ndo pandave pakukanganisirwa kwandakaita nevandibira ava vakasvikonotenda mhosva yavo pasabhu ndizvo. Inzwaika baba, ndoda kuenda pano zvamuri kutsanangura nemi, zvandiri kuteerana nemi. Vakasvika pakuzokupai mbudzi nekuripa mhosva, ndizvo zvavari kutsanangura ndizvo. Yakanga yekuripa mhosva yavakakanganisa. Toda kuenda panyaya yekuti nyaya iyi yakatotaurwa ikasvika pairi pamuri ndepapi handizvo. Saka ndiri kuti imimi havazobhadhara mbudzi, makavhaliwa here mbudzi iyi kuti ingave iri pamari? Makaiti mari yaisvika pa$15 asi vakazomanidza kuti ngaisvike pa20 ikati alright ngaisvika pa20 asi yanga isingakambudzana. Hatidai soka baba, hatidi kuti ndiri kutaura zvamakatenderana inini, ndo pandiri kufamba nemi. Alright, kureva kuti ava mai vagere pamberi pedare, chikwereti chavainacho chamavawinzira kudare pano nhasi ndeche$10 ndizvo. Ndoda kuti mucalculation yenyu munyatsokuona ini ndiri kutaura zvamamuchitaura nekuzvigadzira. Chikwereti china mai ava pamhosva yamakatenderana yavakatenda mukasvika pakuchaja imi yakasara ne$10 because tatora kuti huku dzedu idzi dziri 6 dzinotipa $30. Makazotaurirana pambudzi yavakatengeserana yavazokupa imi yamuri kuti yakanga ichita $15 mukawirirana kuti mbudzi iyoyo ngaisvike pa20 zvamakawirirana handiputsi zvichireva kuti ava pamhosva yavo yekukubirai pakasara paine balance ye$10 ndizvo ka baba. Muri kuti pakasara paine mari, ndoda kubatsirwawo nevambonipo pamwe nedzishoma. Ndichitaura ndati pavakauya musi wa15 vachiuya musi wa15-14 ndatakatarurana tiri kumunda, vakazouya musi wa15 takamirira sabu tikazotaurirana tiri papo takamirira sabu anonoka kuuya tikati right toti huku ngani akati tichema ndikati right chindipai 6 handiti tikati right munouya nadzo rini akati tipei 4 days right ndikati ko mukatadza vakati munenge mukwidza muri kuwisai papa ndikati wo ndodzokera pa10 paya akati hatimbokoni right pane mukomana anonzi Laxton akanga aripo ipapo akati
pane uyu ungauya uyu ndiri kuona ari kuteta pasi uyu achitoseka ka uyu unotiza uyu. Inzwai baba, ini handisi kutaura zveumwe, ndikutaura zveumwe. Aiwa ndiri kutaura zvatakataurirana. Toda kuwirirana nemi pane zvamuri kutaura. Iwo mutemo unotitendera here kuti kana tichinge tachaja price tinofanira kuti timuke futi mangwana takajamba. Tawirirana pakurambirana pakukona kuita zvakanga zvaitiwa tikawirirana. Handiri kuti mutemo unotitendera here kana tikachaja zvino. Handiti zvawakandikanganisira zvingauti undimaintaine nemari yekuti ndozofuma mangwana ndakawedzera futi here. Hauwedzeri kana mawirirana zvine chokwadi, asi kana pane utsotsi munofanirwa kuwedzera sekuti tawirirana utsotsi. Iwai baba, zvamakapigwa imi makazovhaliwa. Handisi kuda hangu kuenda kure nemi zvakanyanya. Chikonzero ndikaenda nemutipi handika kana uchinge wabirwa haugoni unochaja munhu pasina kusvika lokuzeni mudhumeni, because mudhumeni ndiye woga anokwanisa kuziva kuti mbeu idzi mumunda umu dzakadyarwa sei, dzingaburitsei. Muri kundihwisisa? Apa ndinoda kutaura nemi in short kuti kana pakanga matozviona kuti zvakakodzera kuti ndinofanira kumira ndiri apa, vanhu vanzwisisa nyaya yavo matenderana, makamusasafaniri kuti munge muri munhu ari kujamba ka kukwakuka. Muri kuzviona? Inini ipapo ndinokuti ipapo makaresva. Chikonzero nhasi kana takatarisa mai vagere pamberi pedare ava vakaresva chaizvo, vati vakabvuma mhosva yavo vakapretenda kuti ndofanira kundibhatara, vakabhatara vakasara nechikwereti chete $100 apendodongosirova muruona sei. maonero ndinoita kuti kuzviona zvakati chakaitika iye kuti vakadata saka ndoona kuti aiwa iwaizvi mumafanira kuzviwisisa kuti kuti ndinofanira kuti ndiwirira ndiwisisane neumwe wangu, because kana makambodana mukudinana amene wakavhura ndeupiwa aiwa iwaizvi inyaya yatotaurwa munhu tifanira kutoitaura. Inyaya yatotaurwa hatingainyarari. Nyaya kana yakataurwa munhu arifana kutongofambwa nayo kuti apa hapasi painofamba. Nyaya iyoyo pamwe ndozvakavindisa vamai ndoda kuti ndira kumborashika kuracha vandipa ndipanyaya imwe makanga muchizimba maiwirirana maizivana. Ndoda kumbobvunza mai wamadhureni ani manera dhureni maini muri maimboenda ikoko here musimbototema chibago mose? Aiwa mirai ndiri kubvunza ndandati pane pandoda kuti mubvunze mapurisa kuti pandakaenda navo kwasabu kumakasi havana here kutaura vachiti babava vakataura vachiti dei wakauya wakagara nenda kuti mhinduro ipinduke nemapurisa kuti sabuka havana kubudisa muromo vachivaudzera. sabuka kana ambobudisa muromo iwoyo wakataura kuti mhosva wakanyanya kuti wakaramba sabuka neunavo wakufitsirirwa kwakaramba pamusoro imamo ndaona suri maakudzosera nyaya sure kana muchidanana titori mukana wekuti uzondikuisira zvandinazvo zvinodanana. Nyaya yedu payanga yave pakuti sabugane vanzwisise kuti munhu akavaparira mhosva chikwereti chaainacho chavamuinzira panapa isu sekuona kwatinoita kana takatarisa nyaya tichitevera zvavataura ivo tinotaridza kuti mari yakasara $10 ndo patiri kuti $10 ndo mari yakasara. Kana tichiita zvenyaya hati kuwedzera mari zvisina mvumo ngoti ndofuma ndakawedzera ndaparirwa mhosva tikataura zvikanyorwa mumaminitsi zvinoreva kuti ndasanirwa kuti ndibhadharwa nechikwereti chipi ichocho. Isusu panapa pana tichitonga vanhu sabu tinopa munhu mukana wekuti nyaya yako itaiona tikaiongorora tikaona kuti zvakakodzera kuti unge uchibhadharwa, but enda kugara pamutungo urumona ufunge kuti zvandiri kuda kuinda unotaurira mambo ndinge ndichiripiwa zvakakodzerana neni here pamhosva yangu. Mambo vanozozvigura kana zvisina uremu kusvika pavalue yaunenge uchida izvo. Saka tiri kuona kuti imimi makatopedza nyaya, asi chinhu changosara chete ndechekuti pane kusazwisisa
macondition pane nyaya futi yandoda kuti ndidzoke kwamuri amuri sabhuku andi masabhuku munobhadharisa mari yenyu inini mangu mudare ndinoti yemupurisa $10 dare $10 zvino muri kunzwisisa zviri kutsanangura amai ava zvinoita kuti tikusungeika muri kuzvinzwisisa because mai ava vari kuti ndaidirwa mati maidirwa mari yakatanga iri $25 panguva yandakangotaura nemwana wangu ari kukorokoza achitaura naivo kuti mari ndiri kuburitsa mari ndobva yakakwira ikasvika pa$50 ndikabvisa $40 saka chimira yamai saka ikako ndikamwe kachidimu kanototaridza kuti pachezvenyu munoona kwamugere munotoita kakuramba muchimbandidzira vaya varanda venyu muri kuzviona ndo zvakatombofanana nenhasi kuti muri kutsanangura nyaya yekuti imimi nekuda kuti zuva rakasvika vakasabhadhara ndakawedzera zotaridza futi kuti ava vari kuti $25 mavachaja idare vanzwa kuti aiwa mari iri kutumirwa mubva mati 50 saka ndoda kuti ndiedze kuti ndikuonesei kuti ndeimwe nyaya yakaiya ichakudzosai kudare iri kutopupurwa namai ava masabhuku imi masabhuku mari yenyu $10 headman mari yake $15 mambo mari yavo $25 zvino kana maakubhadharisa mari yakapfuura mambo muridzi wenyika 40 50 ndimwe mhosva yavari kutokupai tichakudai dana izvi mozowetitaura ari matisabwana nyora shamari vanotowana purisa kubvana regai ndive ndipa kuti imimi pachezvenyu tichiongorora nyaya yamaudza pamberi pedare riri kumambo tiri kuona kuti mai vakaiswa pamberi pedare ava vari kutsanangura nyaya yekuti vakabhadhara pamhosva yavakange vapomedzekwa vakabvumirana nayo kuti ndakaresva mupariki wemhosva akachaja machajiro anoita vakasvika pakufu kana vakabhadharawo mbudzi saka tichitaurira pavaluation zvavanga vawirirana neku6 mai ava kuti kuri chitavo chakasara pa$10 mugoona kwataita nekuti tingati kudii panyaya dzekutigurirawo mari tiri kutonga muzimbabwe tokukaurisana magonero angu anje munere moyo manje ava ndevanje ndakazobva nemusikani wacho kuona kwangu munyei baba nyenga makairerutsa moyo pautanga mushando yakutatendei asi nyaya yekubaiwa yeida kufanana nekuripa torera munhu pane vakafa vachitorerana kuuraya iwo asi manje mumakairerutsa moyo amene kuti timusumudze tiremedzei makamboingi inosaka makaita makwesa amakuudana manga mata zvakanaka kuti munhu ii zvaitisa pamatokwata kwakuzipere ng'ombe kuti vakuti kuvandisa kupurisi vakavandisa kuti ndakavawana ndakavaronda vakumbi vakabati vakutangu mutema uvhuno kuti vangobika vaifana kubhadhara tinebooneka kuti takabhadhara manje kumakanga madzimai andinokuziona makaidzosa makata zvisina basa mimi kuno kuti tichikwidza zvakare kuti ungave kutonga henyu vakakanganisira Chanoona kuti bani haikuti yanga iri bani saka zvinotaura makuti
kubaimboza hombe ichokanimboza hombe asi semba mumwe vaiti kana vakatanga kutanga kudzoredzera utano wangarusha wangu saka ndozokutava wangarusha wemoyo handina kutombofera kana ndambotiro rimwe zuva kuzokaiti zuva kwakutapari makadii handina kana rimwe zuva zvaro kana papi zvapo handina kana pachakambotaura daiti anoziva nhengo yangu here moyo teererai tiitauri nemi inzwai moyo inzwai moyo toda kuti muteerere ndoona sekuti mambo vanenge vatotaura kana manga musingadanani navo ivo vanozoona kudai tatopedza toinda panyaya yekuti kuri zvino izvi ava mhosva yakatopera nekuti makatotaura mukasvika pakupera asi dei makauya nenyaya iyi iri mbishi taigona kutangira ipapo zvino kuti titi isu nyaya yakatombosvika kuna sabhuku munhu akabhadhara ine maminitsi kwasabhuku ndoti zvina kutonga zvakanaka hazviiti saka tomboti kune ava hai ngavapedzise pavakasiya asi kune uyo asina kugara atsika kana kukubhadharai ndobva totangira mamanowisa nekuti vanhu havaviri wati kurerutsa kwamakatoita uyo akakwanisa kunzwisisa kuti rega ndinobhadhara hai hatigoni kuchiputsa zvakaitwa asi uyo asati aita uyu chero kesi iri imwe chete pati kusanzwisisa kwake nekutaridza kuzvidza zviri kutsanangurwa iye akaresva tinogona kuti mutongo wake uinde pamusoro peumwe kesi iri imwe chete nekuda kwekuteerera zvakafanana nekuti okoti kukanzwisisa ukapindura mhosva yako sezvazviri ichasitanotarisa kuona kuti munhu anonzwisisa zvinoderedza izvozvo zvega matongero enyaya ndidika chero makesi akasiyana akafanana wati kukakavara kunokonzera kuti paite imwe judgment inotaridzawo kukakavara mandinzwisisa moyo ndizvo hakuna mai ava ndoona sekuti pari kunonzwisisa saka tinoona sekuti kana tikangosvoupa kuti vapedzise totanga umwe wacho taura izvenyu makasununguka ndichida kuti mai ava vachirega kupedzisa mbudzi yavakabhadhara yacho yekutaura nezvayo vaine kuya vatore ndozvandokumbira vachirega kupedzisa zvatinoita tinoda kukutenderai kudai moyo zvatinoita isusu tinoda kuti mai ava vasave nechavanozonzi vasangana nacho nekuti mhiko yenyu yekuti makaresherwa munhu abhadhara muda kumudzorera tinongoti upenyu hwamai ava ngabhuendera hatina kuti mune zvamuchavaita handika asi tinoda kuti mwari wenyu arerutsa mutongo uri kupiwa panapa uchengetedzewo namai ava upenyu hwavo yapera nyaya sumukai muendera